Tuesday, the 8th of October, 2024. You can get Capitalk on 100.4 FM, Harare Sadbeat for Harare and local areas. You can also listen online on www.capitalkfm.co.zw. Every Tuesday, we've got Zigo in the studio. And what's up with those glasses that you're putting on, Zigo? Hey! The cash is now flowing, you know. I'm now earning Mariagat one day, so I should make a statement. Okay. I should not be just a regular DJ. Uita Marine Church. Marine Church, no. Nyanda tira because not of the church. Nyanda tira nasindi kuti I'm so not a Marine Church. So ndikazondita Marine Church manje, I will be contradicting myself. Oh, you also the Marine Church. No, you know, this is the blessing, and the blessing of the Lord make it rich and adds no sorrow to it. No, you don't want to rather 2,000. For you to get the blessing is always that it's always said that you have to give, you have to seed, you have to do offerings in church. Is that what people are doing nowadays, or power? If you've got the money, you seed more and you get more blessings. You seed less, you get less blessings. And I don't think it would. It's more according to who. It's less according to who. Yeah. Arikutambira wachimufundisa ngwarumbe anechileswa uri irimo nai mimi vanazigore mazita enyaya $5 ndibvire apa pane kako abuse shoko raMwari karipo ipapa, because of course blessed is the hand that giveth than the one that taketh, but not in the vile, contentious and aggressive way that we see it happening today. In the white Zigo. I'm gonna repeat. But my point is, kuchivano chedu taiti kandiro kanoenda kunobva come, give and it shall be given unto you, press down, shaken together, running over, shall men give unto you. Ndikakuti achibonipo 20 wo pandozokuti ndipo 20 pakaoma ndipo unoti just because uya anombondijegora ngendese ndimpo munhu akanaka musociety unongozvina give and shall be given unto you, but not the way that it's now being put mumachurch. Ukaverenga Bible pane vhesi randakuverenga panapa, 1 Timothy 6 from verse 4 to ndatangire pa5. And there are people who have robbed you of the truth, and they think that godliness is a means to financial gain. Kuti vanofunga kuti chinamato kana chitendero inzira yekupfuma nayo. Ukonewe wakutoenda kuchechi kuenda kunofunga kuti ndakunopfuma kuchechi, ndozvikunzi ndime vanhu vari robbed of the truth. Kuchechi hakusiko kunonotsvaka mari. Am I robbed or I'm being robbed? Who is wrong? You are being robbed of both the truth and also your pockets. Chitina nongorobwa the truth osara usina mari, kana kurobwa mari osara usina truth. Manje pakurobwa zvese, and you end up thinking that godliness is a means to financial gain. But godliness with contentment is great gain. Kureva kuti chinamato kana chitendero kana kuti umwari une kugutsikana nezvaunazvo ndokutopfuma pamberi paMwari. So chimbondodzawo, are you saying kuti kupa kuchechi kwakaipa here? No, kupa kuchechi hakuna kuipa. Anmona, because paunenge uchipa kuchechi ukusupporta basa raMwari, uri kutsigira basa raMwari. Wangofana nevanhu vanotogara vari kuchechi ana Peter vanenge vaine zvavari kuita pamberi paMwari. Andimabona hazvina ndase hazvina kuipa, but kufunga kuti ini ndichapfuma nenhau yokuti ndiri kunopa kuchechi ndiwe watorobwa. Ndosaka makazonzwa Soldier Love ane song yakaimba inonzi Hameni munhu waMwari, akabva ati hanzi kupa kunotokunda mufaro, hakuna zvakadaro, aiwa inini ndine nharo, hanzi unonzi pauchapa uchadzoserwa wobva watona kuti watopuwa wakapusa vatokusenzesa. Iwe kupa ungakunde mufaro, iwe uchipa ungafane stereki muchipa. Kupiwa ndokunotofadza kudarika kupa. Kupa ungakunde kuti kupa kune mufaro upura ugamuchira ndipe kaufare toni ndokupa iwo ndona ndiana anofara stereki. Saka it's good for if we see vakuru vechechi vachifara zvavo vachirova mapato vachinjoya because they are anenge achireceive ndiye anenge achifara. So they've got every reason to enjoy themselves, to enjoy and to encourage you to give more, so they enjoy more, and to give you fake fabricated testimonies. And unonzwa kune vanhu vane hama dzakangowanda
vanhu vane hama zvafanira kuti ndimarare munomu ndine hama 2 ba kune mwe munhu wekuti anoenda kuholiday kumba kwatete mingi oti nhasi ndinoona kuremboni every location anaro unomunzwa munhu iye achiti ndakangoere kana ndangotumirwa mari neimwe hama yangu vanopanana hama dzavo dzakawanda munhu iye ndiye anouya achipa testimony after ndabvisa sidi rangu ndabvisa ndakangofonerwa nemwe munhu paangonditumira $200 wakapiwa nehama yako iwewe Zigo wakabvisa mari ukasawana testimony upiwe time yekuti asi yoti ai ndakabvisawa zvinoita sei zvakakuita iwe unoda ukazita testimony kuti ndakaburitsa ndakapa ndakaita offering yakawanda but I believe me azati zvadzora. What is good for the goose is good for the what? For the gander. But are we Zigo, when you receive something and you come and more often than not we get to see a lot of people saying after last week and visa 500 yangu mchechi ndakazoti mchingobva kuno kozvandakasangana nemashura chaiwo sangana munhu anga ane 5 years asundwa mari yangu akabva andipa mari yangu yato double, right? If I do the same, right, and I don't receive anything that I will say, I will be able to come through next Sunday and say, you know what, I gave out 500 last week, but ndakatozonita waste ndakasora zuva rese ndichingobuda mari. Is that a testimony that is expected from one church goer to do that? No, Pandrukuti, I would even appreciate for you to come and give feedback. Yes, it's not quit. And it's because doctor, it is a normal society. Could just next time panding that could be so in Nina. Those what he win lose betting. Can take a serious. Can I watch my testimony as I get? One of our testimonies is not as it quit. Twenty some sort of palm we could even sing as I get to say, some was I say. If it didn't fail, I don't want to go not maybe Kanachi. Why could you doubt us, Balamwa? I want to doubt us, Malamwari party. Vakapa Shakaramba. Shakaramba under whose timeline? Timeline Yabo Kanemuno Wakapa. Kavaiti Trukupa, Vaiti Trukupa Mari. And more. Because you might give today, Gazigo, you might give today and get your reward 5 years from now. Yeah, but you guys got Ambeoya, when you're expected to Ambeoya Buddha after 2 weeks and 3 weeks, Chibag, Unochi, like the Magaka message back in Mundam Wichete, Chemucho to Buddha to go. I won't go to Abam where my said that one. So what do you want me to do? What do you want me to say, Papa? No Fanakuya to come back to who? That's Shakaita. Who was going to journalists. That's Shakaita. That's Shakaita. They also told Gunana. Thank you for what you have showed me. But Sakapa, why should I go back to a human being? No. Who is also wanting blessings from God? Yes, yes, I would say, when this about you, I get a testimony. For they overcame them by the power of the testimony. Morufana Kuyasopa, testimony in Yukuji, Kuchi, Pamberi Peji, Pevan. In the Kashi, autopa testimony to Mari. Marano Zongo is say closing remark. But on that end, Mari was Zigo. Marwa prophet Zigo. The guy Banabadiga is a seed rango. The Kawapashka. Kanasgaramboga, Uno Chitoroji. But have you ever noticed good Pesebas knows the Zaramba no Vonzi? Shingai Gunamat. No, Pesebas knows the Toramba. Being a jet, the Mashua Tinachega. Zora Nagaunza, Urana Tinashan Pandine problem, ne template change. Peseba no number chin. Blame inopiwa iwewe. Ndopakasiyana nekuma postori nekumachi anditi. Zvaunofana kuita zvinenge zviri clear. Iwe ukaenda kuchechi ukanonamatira. Zvikaramba unonzi maybe manga musina kunyaso simudza kutenda. Obati kana ndisimudza kutenda ndoita sei? Ndino dai how do I simudza kutenda kwacho? Anmona. Wopa wasimudza kutenda kwake. Wopa wanzi mami batira chekumere. Obati ndisiri faithful one. But right chekume chaitia. Should we say when you give, you should expect to receive, or you should just give and not expect anything, because they say that the best things in life they come as a surprise. It is given in the Bible. Ask, you shall be given. Yes. But can I've asked it for a car and I don't get it. Should I come back and say and certain I wanna, because you are already giving yourself timeline which I want it tomorrow, and yet you don't answer. But the person who is supposed to grant you, who is God, knows his time.
to do that. Saka uri kuti Mwari hakupe mota dzimwe dzenguva achiona kuti unoita accident. Ai kuita kuti anenge achiziva kuti nguva yandichakupa iwewe ka. Iwe uri kuzvida nhasi ka. But I'm going to give you that car that you want in 5 years from now because you'll be mature enough for you to get it. No, I'm just saying. It's just an example. Canada school fees leaders. Canada school fees. Also be your next year. Not fair. So what do you want to do? So what do you want to do? But why can't you put God a task? Because our God is real time. You can only do that when you've got 100% faith in Him. When you don't have faith for that, it will not happen. Our God acts in real time tonight. Yes, in real time if you have the faith. Multiplier after crucifixion. Ask and it shall be given. I think it's a matter of faith. Yes, that's what I'm talking about. Template matter of faith really tricky because your faith at any point in time mufundisi jawo atoshandise template refaith in that. Ingadai vachitokumbira church and it shall be given unto him. Vanototi that is a fundraising. Vanotoivaka. Unoziva shuma zvinoitika kumapostori. Mupostori unonzwa achiti anokuudza zvakati. Ati kana ndichinyeba zvikasaitika musi wakati uya utore motikari yangu. Anokubhejera. Uya utore motikari yangu. Ona but son. Isusu handiti. Mafundisi asitoshandisa asking it shall be given unto you. Mafundisi they are giving a command to church guys. Try to fundraise because he needs that money quickly. Whereby I know that asking shall be given unto you. It just here next year. And the panic make a scheme man can become my church also. Came to fundis man. Mano faker seed Ravakapa spiritual father now. Over Dakapa spiritual father 50,000. Could you also spiritual son over our motivating over 45,000. You know what? There's someone who's written something here. Okay. All right. You end up with a message here. All right. Let me look here. They say that Bible clearly stated Mporofita akataura zvisingaite musamutya. Deuteronomy 18 verse 22. Musamutya. There's another one that I'm trying to open. All right. Let me keep trying. Because at the end of the day, even the Bible itself says there's a time for everything, right? Time to what? Yes. Time to sow and time to harvest. Yes. No, wait. Yashikarini. Who told you to Yashika? Yes. You have that sense. Let me ask you. It takes 3 months because it's known. Iwe wakakumbira iwe izvezvi kuti ndiri kuda mari yefees. Timeline yacho unofanira kuchipoa now in 2 days, 1 hour, or 3 months. When there's need. Before schools have Oh, God is a miracle working God. Yes. Yes, miracle. It only happens. That miracle only happens when you've got the faith. But don't say when you give $10, you're going to get 20 immediately after that. If you don't have the faith, right? Yeah. You get it. The moment you give and you don't have that faith, don't expect to you get it. So can I store na faith? Yeah. Can I store faith? Yes, but don't expect anything because your faith is not there. Bible tinash. Abana bakambotaura onzi giving inofana nge unofana uzoriceiva by faith. Bible mango nzi give and it shall be given unto you. Press down shaken together running over shall men give into your bosom. Zigo. Pakatonzi, faith is the substance of things hoped for, not seen. We hope that my prayer is going to be answered. Yes, I think it's about faith. In receiving, we use hope. And about the faith yakazvimira, even this not hope and don't want to go there. And you order NV 500. You can hope for it. NV 350. You can have faith that you are going to get it. You don't have to give to get it. You can just believe in it. And honor. After even wakubira mwari and more. But in manje ndiri kutoona template ratiri kushandisirwa isusu. Mafundisi asitorishandisa. Template, maybe explain on that. Give, you work church, you sit. And in the right time. Which receive. But mvonzoripo manje Zigo ndokuti pavari kuti give and it shall be given. Vari kutaura vachitaura in the aspect of faith here. Kana kuti vari kungotaura because target yavo is to raise $5,000.
ndopatiri kuti ipapa ndopaushandiswa kupa kunotokunda mufaro hakuna zvakadaro. Handiti iwe kuchechi uri kunzi ubvise munhu ari kuti ubvise mari iyoyo aigona kungoibhilivha kuti iuye and then hainaita sei haina kuuya. So he is using you iwewe wobva wachibvisa iwewe okumotivhata okuudza kuti uchawana chakati and you don't get it. But here for him to get those things he had to make you give to him. So unozoona kuti mumachechi ndokupa example machechi vanhu vanozoramba vachifunda ndosika tine matop 10 richest men of God machi handiti those people they are rich because we are the ones who are giving to them, but they are not giving back to us. But at the end of the day, all these givings that we are doing in church, the offerings, the seating and everything, are they helping the ordinary church member who is in need? You know what sinashe manje ipapo wataura unoziva kuti church ndokwayo kune maguta vese vaitambura vainoguta kuchechi the Bible but it's now vis-a-vis. Ndozvandikubvunza kuti zvatiri kupa zviya zviri kubatsira here vane those who are in need in church. Kune machechi anodaro kuti rasho kuti ane maorganization anonopa anoenda sei, but not all churches. Not all churches. I can just count a few. Tomboti kuna Prophet Hubert Angel, kune Hubert Angel Foundation. Kuna Prophet Makandiwa, kune ya Prophetess Ruth Chichi, kuna Nasa Yoja, kune Magaba, Yamanoita Chichi and it. But the majority of my men of God, and it tisuturungo apa ivo vobva kuti mimi kutipa kwamuta mwari achakuita sei achakupai kwemadi kupiwa namwari direct. Now what you are saying Zigo, you're nullifying fact kuti men of God anokunamatira kuti uite mari asina mari. That's what you are saying. Atanga zvinamatira yaite mari ozokwanisa kundinamatira ini kuti ndite mari. Isutu men of God anditi izvezvika it's real kuti muona asina mari. But at the same time, men of God akaguta. How come Zigo, we don't have a church service that comes either maybe on a Friday, on a Saturday, or on a Sunday? Pasina panombonzi nas atisi kutenderedza ndiro yezvipo tangwe kuzonamata. Let's just go back home. And every Sunday panofanira kuita an offering. Ndiro yezvipo ine target. You get what I mean? In a target. No, by example, you're going to bishop and a church akapararira Zimbabwe yese inoi. Ovanzi toda Christmas gift ya bishop. Unotanga kutorwa kumamisha nekumachi huku mbudzi hwaye vamachibisa machi. Avasviko here men of God pavanosvika kuti I've amassed all this wealth. That mbomira Christmas ino chimbodya ichi ingwani mubhaibheri chairo mwari aiti chegumi ichi handiti endai munotenga zvamunoita sei zvamunoda modya panzvimbo yandichaita sei yandichasarura. Wombosvikopa kuti no gore rino rini mufundisi ndaneta. Mafundisi emazano akaguta chaizvo zvokuti kana kugoma chakwanisa kuenda nawo kunonamata. Ko ivo vacho vari kumbotaura nezvavo electric blanket ratakamutengera achienda kugoma apaisina kunamata. vauri kumbotaura nezvavo vanenge uchiti vanopa and what are they giving out of giving or they are giving for the sake of their name publicity? But you know what? Publicity. It's supposed to be. They are supposed to give. To do that. They are supposed to, but they are not. Because it's not what around the kuchechi ndo kunofana kugutira vasina vanenzara. And in the Bible it is written, not that chegumi utori mtemo. My offerings nechichi ndiye kuda kwako, but tithe is for the Lord. It's not even yours. You don't compromise that. And that tithe is supposed to serve purpose in church. There's someone who said in a message who says, "Anzu mwari vakati musauya kuimba yangu empty-handed." I don't know, maybe they are typing. Please type and let us know. Share the verse. Unoona teaching kanondirwadza kanoitika mumachechi kekunzi unofana kudyara paivhu rakakorera. Pavanenge vachidaro munhu vanenge vachiti kuna vanhu vachiti ko inini mari yangu inini yekupa ndingangonopa ma-street kids kana vanhu vanotambura. Okay. Fundisa novhauza kuti mafanzi aenda nerwrong channel. And Exodus 23 verse 15, according to Forget from Harare Central Prison, he says, "Thou shalt keep the feast of unleavened bread. Thou shalt eat unleavened bread 7 days, as I commanded thee, in the time appointed of the month Abib. For in it thou comest out from Egypt, and none shall appear before me empty." Actually, Exodus 23 verse 15. It's just directly taking something and applying it into a context where it does not apply. Vana veIsrael vaitaura feast day Passover yavaita chivanhu chavo sevana veIsrael. Bring in share.
andimaona zvafana neholy communion nosa holy communion yemubhaibheri maitodya vamwe vatozosvika pakudhakwa. Pauro akatopopota kuti waini tikuti murengarire mwiri washe kwete kuti muuye mudye zvekubva makanga hamuna kumbere kwekuti asi kwekudya ndo church yekare. Ngatimboti Zigo, there was an example in a question that was asked off air. Paipa nento ma-competitions, ma-choir competitions, what, a church section yekwana Zigo ndo yakanowina kuma-national competitions. Vakawina 5,000. Ndeyani 5,000 here? They are comic pastor and the associates. They are mfundisi. Nema associates. Aizi ye-church here? No. Ye-church, kuzoona mari yemuchechi yazosvikawo pauri kuti unoidya kudai. Saka tikureya kuti on that weekend that you have gone for the competitions to sing and what and come back home with the trophy and the money. Maenda kunoitira competition mfundisi kuti muye kuzovapa 5,000 yamawina ndeyavo. Or imimi you've got the power as congregants to say this is the money for church, let's use it this way. Kana iri kwaya yakarongekayo kana chechi yakarongekayo ndoyo vamwe vanozotengawo mauniform kana vatenga zvinoenderana nechi. But kana ari machechi yedu emazuva ano ivi makambona power rine maprofeti nemapasita emazuva ano rinonzi autonomous power. Iye pache zvake he has got the power rekuti anokwanisa kungoti even mari yamapo and hakuudze taishandise, and that's the pastors that. But you know what, machechi dzakasiyana. Pane mwe chechi Zigo ine bureaucracy yekuti ine message, but ukapinda chechi inoshedzwa muzare munhu is the founder, it's his brainchild, ndiani idea utora pada kuendesa, so amumudzire zvokuita nemari yami nemaisi. Saka haisi chechi yaJesu. That's good. He's the founder of the church. Because pane mamachechi ekuti Patisani ndiye bishop, munin'ina wake ndiye vice president, then mudzimai wake ari in charge of finance. And giving is not just to pay the leaders, but to maintain the work, which includes looking after orphans, widows, maintenance of buildings. In a properly run church, the pastor should not be involved in deciding how much they receive as salary. The church leadership should decide on usage of collections. Mapastor emazana atombodi salary, because salary shoma church. Mapastor emazana under seed, inofana buda iri mu envelope. Saka anoita Pastor Zigo kana vaine service anoita Pastor Patisani bekune imwe church. Pastor Patisani ubva tanga paridza munofana kuchengeta munhu waMwari. Pastor Zigo vanenge vachipretend atange vasina kumudza ndo shoko ramafana kuparidza. You know what? There was this big church. Church yange ine vafundisi vekutauni ine vafundisi vekumusha. Unoziva kuti vafundisi vekutauni nemari yavo nekune vafundisi vekumusha zvange zvakatosiyana nekure, but it's same church ine leadership imwe chete. Pakazonzi ngatichimbochinja naye, vekutauni vaende kumusha, vekumusha vamboyako. Unoziva church yakaparara naye pakati. Ndo paya parukushanadzi, and they think that godliness, and they think that godliness is a means to financial gain. Because unoona mfundisi same chikoro same church mumwe ane GD6 mumwe anokwira kombi, same everything. Wekuborodhewa anenge ane GD6 ane defender riya rine mari rakabereka mazita mari yariya. Same church mumwe ari kumusha uku andokwira bhazi nekombi, but serving the same purpose, the same Lord, and in the same church. So can we then say kuti tambotaura nyaya yekunzi ipai totere vari kumusha havasi kupa havana mufaro? No, avana tinazvo. Aiwa ndiko understand. Vari kupa nyimo. And you find men vari topa nemoyo wese kudarika vari kudhorobha. Because kana une 20 million ukapa chinhu che 300,000 aurwadziwa zvino. Ndopandotika ona kuchurch handiti this service that you are offering to the most high, ndachandise template same ringoshandiswa kana rekumapurisa rokuti iwo unogona kuti uri mupurisa umboita munhu akufarira kupa GD6, but mota iyoyo inopiwa police force yobva ichispreadwa chi evenly. Saka iwo kana uri muchechi uri pasi pekuborodhewo ukapiwa mota kana 100,000 ndaitorwe nechechi yozoenda amadhora ku 100,000 mapastor ari muchechi. And the challenge yatinayo these days mafundisi quotes maverses avanoda when it comes to food. They tell you kuti New Testament yakati sunungura. When it comes to tithes, they keep the Old Testament. That's a very practical example. Same Bible. Andinokota panokunakidza. Panokuita kuti zvauri kuda kuti zviite. Panoita kuti yahapiwe. Ndo paanoramba pari standing. Saka zvematithe ndezvo Old Testament, but zviri vanosimba nazvo. But kana tautaura zvechikafu musarye zvakati. Watanga dai wamurawo. Hatisiri pasi pemurawo izvi. Idyai zvamoda. Chakaipa ndechinobuda chayopinda chaita wamuna chidefendwa napastor. Hauna suna munhu ari kudefenda paari kudyira. Hanzi pane pfuma yako ndo pane moyo wako. Moyo wemapastor iri patithe.
pana Jesu chaipo haitumboripo sazodaro zvinhu ndokukudza vanodefenda title kupfuura Jesu wacho matya taura wega timbokuteerera aiwa ini ndiri kutotyawo ipapa but ndiri mutumwa handiti ndakatumwa kuti nditaure mashoko aya I may watcha. So at the end of the day, if we have issues with mafundis kuti vanowana mari and what should we encourage them to do their side hustles? Paulo achisona matende ari muimba yake yairenta side hustle maibada asori paside aisona matende. But you know, it is the same Bible that will tell you to mfundisa anofana kudya mari yechechi. Arirambe rinotanzi you shall not muzzle a horse nditi while it's trading. Asi kutika mombe yakabopwa nditi ichifamba pepe ichita sei zvapana nekuti birida nditi achivaka pepeka singa tichimupo chikafu tisakasaza wochita sei achidya inini birida zigo last one for you because our time yakupera nandosa ndiri mufundisi inini moya musvondo rega rega muchindipa magroceries andizya makasvika ndavhura tuckshop yangu munogumbuka here wavhura tuckshop mandipa zvinhu you don't have control over how I'm going to use this matondipa zvazvangu inini I actually encourage kuti mafundisi atodaro kunyanya even mafundisi ekunana sayoje vanoigirwa chingwa dzisingaite makuseni vanotoshaya tochiti sei saka vakavhurwa kamusika kavo pasaidi vachitengesa chimwe chingwa chawapiwa zvitori nani than kuti mufundisi totoona toti mufundisi atopfuma zvoti akutonyara tomupa dhola isusu. Saka mukamupa magrosari aya makamupa mota imini pachechi akaitengesa akaka ndakamutenga mombe kumusha munoti inazvo amafundisi andopiwa magrosari kwandiri atori right ai ndatapiwa mota obva ati aiwa ndamwa ndaitengesa ndikatenga mombe dzangu kumusha kana tatomupa atori right tatomupa mune power here over kuti mota iye yakaenda kupa tichaione pachechi kana iri yechechi ndo yatine power nayo. Time is up. Okay, we have to stop now. Time for the news at 9 o'clock.